Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confession. I'm going to play for you a voice note yandarisibva kubva kuna Haiti. Zviri kuitika munyika zvakangooma hazvo veduwe. Makadini mukoma nacho ndakandikumbira kuti kana mukazoposta voice rangu mumagroups enyu itai zvekuposta makavika chitupa changu nekuti mumagroup mune vanhu vekuziva. Ini mukoma nacho handizivi kuti holiday yeEaster ichadarika ndichiri mupenyu here kana kuti ndinenge ndatofa nestress nekuda kwesituation yandapinzwa mairi nemudzimai wangu. Mukoma nacho muchidimbo ndikangokuudzai kuti mudzimai wangu aona iye zvakakodzera kuti ange achidanana nemuzukuru wangu, mwana wehanzvadzi yangu. Mukoma nacho zvinhu izvi ndakatozvifind out last night paakasimuka achienda kuZimbabwe. Muna December ndakamboda kususpect kuti vanhu ava vanenge vanodanana but ndikangoti maybe maziso angu. Zvakaitika muna December tainge tichifanira kuenda kumusha but takabva tagara pasi ini nemudzimai wangu ndikati hauna mari dzatapiwa dzemabhonasi. Sezvo pane situation yekuti vanhu vari kunzi muna June vasina mapepa vanofanira kuzodzingwa. Tadii taunganidza mari iyi kuitira kuti muno patinozodzingwa tozodzokera kuZimbabwe takabata something tikawirirana paya kuti hataifanira kunge tichidzokera kuZimbabwe. But iye aimboti mukutsamwa aipopota achiti shongwa ndikonesa kuenda kuZimbabwe kunoona vana vangu because inini nemudzimai wangu mukoma tainge takasangana muno muSouth Africa. Iye ane vana vake vaviri, saka takazogarisana ndokubva tapanana mwana ndokuzoenda tikanoorana but pese apa tainge takagara zvedu zvakanaka. Kana vana vake ndaingovadawo sevana vangu. Saka taregedza kuenda mumba muna December, iye akabva ati ngatiendei mukumba muna March. Saka kubva gore richitanga mari yose tainge tichingoti tikapiwa mari taibva tadeposita mukadhi rake remukuru. Taingobvisa mari yerenti nemari yechikafu, imwe mari yose tainge tichingoisa mukadhi rake because taizvidza kuti patinozoenda kumusha kana tine kadhi remukuru tinongozviitira maorder edu tiri ikoko kuZimbabwe tichinokolekta maorders edu tichitorarama upenyu huchienderera mberi. Saka ipapapa March payakasvika mudzimai wangu akabva anditi tarirai mari ichiri shoma because taida kuti mari yedu ikwanise kutenga stand. Tainge takanzwa kuti mugweru mainge muine mamwe mastand anzi aitwa ma2000 US. Saka iye akabvata mari zvaishoma ngatimboshanda tozoenda kumba muna April sezvo tine luggage dzatiri kufanira kuzoenda nadzo kumba. Ndobva tawirirana paya. Last week ndakazoapproacha murungu ndikati now pane holiday iri kuuya, ini nemudzimai wangu tiri kuplana kuti tinoenda kuZimbabwe but tikaenda kuZimbabwe hakuna kuti guarantee yokuti tinozodzoka kuno kuSouth Africa nenhau yekuti mapepa hatina, mukuramba muchingoonetsera mapepa ende kwekuti tiwane mapermits acho hakuna, kwekuti timawane hakuna munhu ari kupiwa mapermits. Saka murungu akabva ati alright it's okay, sezvo muri vanhu vekuti makandishandira kwenguva refu chindipai mukana kuti ndinoenda kubenki ndichinokuwithdrowerai mari dzenyu. Tikati pakanaka. Saka musi wataifanirwa kuvhara for Easter murungu akabva atidaidza muofisi make ndokubva ati kuti mungoenda mose kawana hazviite, tarirai kuti izvezvi ndimi vashandi vangu vana ndakatotemba. Saka zvatokwanisa kuita mudzimai wako iye ngambotanga aenda kuZimbabwe unotaridza kuti situation yakamira sei, then iwewe uzomutevera. Zvatichaita ndezvekuti mari yako kunyange iwewe ndichakupa half of the money yandofanira kuzokupa, then ndozokupa imwe yacho musi wanenge uchida kuzoenda ndirikwanisa kuzokuwedzera, but mudzimai wako I'll give a full salary plus mabonuses enyu andakanga ndakakuchengeterai mari dziya dzikabuda. Saka takamuudza kuti sezvo mari iyi yakawanda tikumbira kuti ungotiisira mari iyoyo mukadhi redu remukuru because taitya kuti maybe tinokwanisa kuzoropiwa mukufamba. Saka mari yangu half of the salary of my bonuses nefull pay yamudzimai wangu nemabonuses ake akabva angoiswa mukadhi rake remukuru. Mari iyoyo mukoma kana ndichikuudzai kuti tikaibatanidza yose I think inosvika mu52,000 because murungu uyu ndakamushandira kubva kudhara. Murungu uyu ndainge ndakamushandira kubva muna 2014 kusvika ipapa pamudzimai wangu paazosarudza kuenda kumba. Saka tapiwa mari iya yatakadzoka kumba
ndokubva tagadzirira tikatenga magroceries nechi ndobva taenda kumabhazi. Patakasvika kumabhazi takavarakidza mapictures ezvinhu zvataida kuzosengerwa because mumba tine seti yemasofa, tine firiji, tine mubhedha. Saka patakavarakidza zvinhu zvese izvi nemamwe masaga nemagroceries vakabva vatichaja 8000 pasina mari yebhazi yemudzimai wangu because pasipoti yake yakaoverstay. Saka takaona kuti mari yatenge tachajwa yainge yakawandisa. Tikadzoka kumba ndokubva tazotsvaka umwe malaija watinomboita tichitumira naye zvimwe zvinhu kana tichida kutumira zvinhu kuzimbabwe. Malaija uya akabva atichaja 6000 including munhu. Saka iye akazouya but paakauya manje akauya kumba dzainge dzatova late. Ndokubva talodha zvinhu zviya mudzimai wangu ndokubva abuda akaenda. Saka mudzimai wangu akati ava kubuda pane chimwe chibhegi chake chaakanditambidza. Kune zvimwe zvimakeri bhegi so zvakaita zvimashopping bhegi zvekunana Checkers nana Shoprite. Ainge aisa zvimwe zvinhu achiti ari kuenda nazvo kuZimbabwe. Saka zvakabva zvashaya space. Akati achisarai nechibhegi ichi muchazotevera nacho. Saka pandakapinda mumba ndagara pasi ndopandakabva ndaona kuti data rangu repawhatsapp rainge rapera. Ndokubva ndatarisa muchishopping bag muya because ndaiziva kuti mainge muine chimwe chibox chatinochengetera masim card. Sim card rangu raiva nechikwereti apa zvipaza zvese zvainge zvatovhara. Saka ndaida kutsvaka rimwe sim card maybe rinogona kundikweretesa. Ndokubva ndasangana nerimwe sim card remudzimai wangu raanoshandisa. Zvinoratidza kuti iye anga atokanganwa sim card rake iroro. Ndakatora sim card raya ndokubva ndarisa mufoni mangu. Pandaka ndichirisa mufoni sim card raya ndakabva ndaona kuti ringe richipinza manotifications. Manotifications awa airatidza kuti ainge achibva kuFacebook. Zviya zvekuti kana munhu akalaika picture rako paFacebook kana kuti munhu akakomenta picture rako iro rinobva rakupa manotification kuinbox yemamessages. Saka chakandinetsa ndechekuti mazita ainge achikomenta pamapictures awo aingova mazita evanhurume. Ndozvakabva zvandikonzera kuti regai ndimbologa in paFacebook yemudzimai wangu. Ndichida kuzama kuloga in paFacebook yake because akaregister Facebook yake nesim card iroro. Ndakabva ndaona kuti password ndainge ndisingaizivi. Ndokubva ndati request new password ndikachinja password paye ikabva yandipa code. Ndokubva ndachinja password. Ndichinopinda paFacebook pake ndakaona kuti muzukuru wangu uyu wandiri kuti ari kudanana nemudzimai wangu ainge achikomenta zvizhinji kunyanya pamapictures emudzimai wangu. Kana mudzimai wangu akaisa mapictures ari ega ndiye ainyanyisa kunyanya kukomenta, asi mamwe mapictures awa aiswa nemudzimai wangu tiri tose kana kuti mapictures evana muzukuru wangu aisakomenta. Ndakabva ndaenda kuinbox yekuFacebook ikoko. Ndichosvika kuya ndakaona kuti chat remuzukuru wangu rainge risiko. Ndikangoti zvinoreva kuti ipfungo dzangu vanhu ava havadanane. But ndakazona panga pakanzi archive. Ndikavhura pakanzi archive paya ndikabva ndaona zita remuzukuru wangu. Ndichinovhura paya ndopandakabva ndaona kuti vanhu ava zveshuwa kuya vanotodanana and vaitoratidza kuti vanga vatova nenguva vachidanana. Sorry mukomana ndikuita ndichimbomira kutaura because ndikuita ndichisangana nevamwe vanhu vanondiziva. Mukoma environment yandaiswa nemudzimai wangu ndikufunga kana kuenda kuN1 chaiko ndinozviwisira pamberi pegonyeti nekuti ndapererwa mukoma. Ndapererwa mukoma. Handizivi kuti ndichaita zvokuita sei mukoma. Handitombozivi kuti ndoita sei because pandakaona machats iwawo muzukuru wangu nemudzimai wangu ivo vairatidza kuti vava nenguva vachidanana but kudanana kwavo mukoma ivo vanoratidza kuti bonde havasati vaita ende ivo varoratidza kuti vanga vachitoplana kuti paEaster ipapapa ndopavachasangana pabonde. Ndakazviona through machats avo. Iye muzukuru wangu tichitaura kuno kumukoma akatosimuka akaenda kuZimbabwe but akasiya mudzimai wake. Sezvandakuudza ipaya kuti handingaitiri voice note pamba patinogara because pamba patigere takasvikira mumaoko evamwe sekuru. Hama dzangu dzose dzinongosvikira pamba ipapo patinogara. Saka tigere sevanhu veukama tinoti sekuru muzukuru wangu iye anga agerewo nemudzimai wake neni nevamwewo vanatsano. Saka ndaona kuti ndikaita audio iyi vanhu vachindinzwa nyaya yacho inozotonetsa kuti ingazoitwa sei. Saka ini mukoma kutobuda kandaita ndongozviudza hangu kuti kana ndikasawana zvangu munhu anokwanisa kundikansela mukoma handinopinda hangu muna N1 ndozorovesa netrack because machats awa
iwo anga akanyorwa kunzi mudzimai wangu iye ainge achinyorera muzukuru wangu kuti mukadzi kuzvino mava nemari yakati, saka tinokwanisa kusvika kumusha tikatenga chigayo. Iyewo muzukuru wangu ainge achiudzawo mudzimai wangu kuti kune mari dzaanga achisevha pasaidi, mari dzisingazivikanwe nemukadzi wake, saka mari iyoyo ndiyo yavachatanga kunorendesa kuZimbabwe. Tichitotaura kudai so kunyange property yangu yakasengwa iri kutoratidza kuti iri kuenda ichinopinda mune imwe imba. Varatidza kuti vane imwe imba yavakatorenta kuZimbabwe. Unfortunately pamachats pacho panga pasina kutaurwa kunzi imba iyi iri kupi. Mukoma ndiri kurwadziwa ndiposterewo voice rangu mukoma ameno, pamwe ndinokwanisa kuwanawo munhu anokwanisa kundikanzela, because mudzimai wangu shuwa mukoma asarudza kuti iye aona kuti zvakakodzera kuti ange achiniparadzira ukama hwangu nehanzvadzi yangu, nekuti ndichava neukama hwakaita sei pakati pangu nehanzvadzi yangu. Ndichatarisana nehanzvadzi yangu sei kana muzukuru wangu anditorera mudzimai wangu. Ndo situation wo iri kuno kumukoma. Handitombozivi kuti ndodii. Ndambofunga kuti ndidarike nechimwe chipaza nditenge hangu kana mushonga wemakonzo, but pandasvika ipapo muIndia anga arimo abati vanga vasina mushonga wemakonzo. Ndikabva ndabva kuti ndiende pane chimwe chipaza, pane umwewo musikana but ihama yedu manje ndianotengesa muchipaza inomu. Saka ndaona kuti mukoma ndikamuudza kuti ndikuda mushonga wemakonzo anokwanisa kuzobvunza zvakawanda wanda, but izvezvi mukoma ndichitofamba ndambofungidzira kuti maybe ndikaenda hangu kuN1 ndikangozviisira hangu mutiraki upenyu hwacho kungopera, because mari yose yandakashandira mukoma kubva ndichitanga kushandira murungu, mabonuses ose acho anga andipa ndo atorwa nemudzimai wangu. Nawo ari kuti adoaenda kutenga chigayo nemuzukuru wangu. Ndo nyaya yangu mukoma. Handizivi kuti iwo ndichawanawo munhu here wekuti achakwanisa kundikanzela mukoma. Kana muchikwanisawo ndifonereiwo ndimbotaura neni. Kana muchikwanisa ndifonereiwo mukoma, because ndakaremerwa. Vedare, that was a WhatsApp voice note ratatumirwa namukoma vedu ava. Saka I have forwarded him mamwe numbers emamwe macounselors kuti vange vachitaurirana navo. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.